Right, vanhu vebetting uyai pano titaurirane pakaipa zvinhu hazvina kumira mushe paZimbabwe iko zvinezvi. Kana uchiziva kuti muri timu rezvindege timu rechichi uyai muunzwe pane zvataurwa iko zvinezvi. Uyu itori imwe tax yatoproposwa new one yaisirwa imimi. Government yeZimbabwe iri broke iko zvinezvi yakachoboka zvokupereredza zvokuti iri muzero. Pape petinenge tichiti pasi neZanupf amutida kuti tera mimi mchitaura kuti uyo uri kunyanya kusarudza yo uri kunyanya kuningirana. But anyway ichi chimwe chachinzwisisa mese. Kune vagara vanongoti pasi neZanupf tanga nekulike this video right now kuitira kuti Zanupf iboikane atisi kudzora tsvimbo nekuti gudo rabata kumeso. Nasi pari kunzi na Finance Minister Mutulu, I propose to introduce a 10% withholding tax on gross winnings by sports betting pandas. Ndo mashoko ari kubuda kutaura naMutulu. Iwewe ukawina $100 kubetting uko zvinezvi $10 iri kusara ndeye tax. Ukawina $100 iri kusara ndeye tax. Por kuwina 10,000 riri kusara ndere tax. Ndo situation iripo ende figure inorwadza ndozviziva because imagine wewe unongo chitoti andasina wina kana kawaya zvozvonzi tisiro 10. Chero katonzo wina 1000 yobvonzi tisiya waya unongweka wega kuti waya. But ndo ma percentage zacho baba. Nemarolera munombeta chini already nemanetsera anoita chindege kunaya inini ndakambochiona chacha vanhu vese vanoita pachindege vaya vatota problem chimoyo kai kuti moyo unogona kutanga kuda kudzurika sokuti chikati flow away. Zvo zvanzi siya 10% ipapo. Ndo vanhu venyu ndo government yacho imene migara mchidefenda itinzwe uyatinzwe tiudzei and I don't know kuti muri kufila sei because ndo nyaya dzacho zviripo ndo zvinhu zvitori pa position izvi ndo zvinhu zvavari kusimbisana. Ameno muri kufila sei muri kuiona sei vanhu vanakizo comment fast amana comment fast panapa ndisati ndaibuda ndautoverenga enyu ma comments panapa ndiri kuona vamwe vari kubuda vakomanaka varimwe kuti when you lose you are alone, when you win we are together. Now they have noticed you are spending much on restaurants, they are now want to share again nema chips here vakomana utsinye wacho akomanaka musadaro right. Ndo nyaya imwe iri kunetsa ipapapa por kurowa kubetting kwacho koko ikakudya havasi kuti 10% tiri kukupose munhu adyiwa kamari yatorowa kubva kwauri unenge uri wega vanenge vachitodedzera kuti ndezvekwako izvozvo because iwe waitwa sei wadyiwa. Ndo zvinyaya inenge ichitaurika but por kungonzi wangoita mistake yekuwina kosi kuwina kwachiti zvitori zvembasambasa so por kuti ngoti hasi ndarowa kamari vanobva tipo 10% yedu. I don't know kuti nyika inobhuroka zvekutanga kutorera vanhu mari zvekudaro kuti chakadaro uyu Mutulu ameno akabve kupi wakomana kana hurumende yaSmithino sana pasi uyu Mutulu kwamakamutora kure ada kuti atomboongororwa otombotariswa otombotsitswa hana zvekuti akanyatsodzidza kudidi ende munovaudza kuti vaMutulu kudzidza kwenyu kuri kuparira maZimbabweans kudzidza kwenyu kuri kutoti costa. Ndo nyaya yacho yechokwadi iripo Mutulu chero makanzi makadzidza vaMutulu kudzidza kwenyu kuri kucosta nyika because tape ma percentage yakadaisoka this is not normal. This is not normal. 10% pa betting. Hawana yo kana usingabeta wo understand. Vanobeta ndudze ngatitaurira ngationesane. Mumwe ari kuti chasara kubhadhara masola akazara muZimbabwe because government yemuno iri kutoda musoro yevanhu chaiyo kuzosvika 2030 ka munenge masquat anodzika. Yakutotanga punishment ndo zvinhu zvacho akomana ndikutokuudzai. Honorable Mutulu tamba indege yacho mega muwine kwete kuda kutora mari yedu yatinenge tawina wani pakudyiwa tenge tiri tega moda kuzongouya makudya zvapfupi nekureba tawina. Muri kuona nyaya yacho iripo chindege amene akatoudza kuti chindege chikurowa mari bva watoonera vakati ene iyo problem ine vamwe vanhu vekuti vanoenda vachingonogara paside naye. Ndakamboona umwe mpana zuva anoita zvemastudio zvemachingirire achiti tatogara naye angachitondiradzo saka chakatonesa sei ndakati achauya kwamune vafanhu vemastudio futi achitaura mamwe matex bosa chedu chizobvunzika mukumeka mari ada kungomeka sure zezvo musiye akadaro alinge anochila negeneration yezera rake musamuratidze zvinhu zvegeneration ine because zvicharamba zvichikosta izvozvo. Tarisa iko zvine zvaitwa izvozvo zvakutokosta nyika. Look at this. Bozo mwe munhu angwenda akamuratidza kuti wona chindege chikurowa mari akati vanhu vese chindege tonipai mari hurumende titombokavhira pakashata. Umwe kuti solution kuzvigona make sure kuti every time you place bets and lose
chengeta ma receipt, because all betting losses are taxed because these losses will hedge you per 10% when you win paya. Ai ononyeba iwe hakuna zvakadaro aumana isimbisana ndikutaura zvekutoti ivo vari kungofocus nepo kuwina zvekuti unochekera alright ida kuti mundu udze mimi nematambira munoita betting aya ngatitaurire zvimwe zvinhu ngitota zvinhu common sense panapa. Alright, let's pretend kuti zvata zvine musoro nematambira munoita betting aya kuti pazuva unokona zvimaticket zvezvikana 5 zvaunenge warowa zvese mangwana une mamwe 5 umwe munhu anoita kana 10 kuita matauro kudai so saka unogara nawo unenge nezisaga iri unogara kamachengeta wozoti pandahwina ndakambojikiwa ndakadai hapana munhu anenge wanazvo. Ngatifocusei ne main problem zade kuti solution pakadai so hapana solution ende nyaya iyi don't think kuti kunyanya kurwadzwa naye ndichaitaura panapa makati pamwe nini ndiri munhu wekuti munhu wechindege tikutaura nyaya yekuti tibatsire munhu wese anofana kukwana kunyatsonzwisa because munhu wese panapa ari kuita kupfekedzwa bhutsu diki manaka pakashata. Mazimba zvinongoperera kuhumana pasocial media zvenyu but ndozva zvato mobva matonyarara mangwana next day. Obvious akumana obvious mazimbabwe ndozvaatori we are right ataura chokwadi mazimba ndozvaari mazimba vanhu vekuti vanonyanyisa kuningira kunzwa mwari stereki ndakaona pachitaurwa statement rimwe kuMozambique zvikanzi kuMozambique kuno election ndakabiwa Mozambique vaende kuchechi musi weSunday vanotombofocus kuti vatenge varwisana neproblem yavanenge vafesana nayo vatoti tabirwa tavharwa panapa vatoti let's go and focus, let's deal with this one. Tasai Kenya yakangoti yadaisirwa chimwe chibiu so isati ratombosainwa kana kuita sera kamera kuti chazondosainwa na president rozodai vakomana vanga vatomo muroad kudhara youth kato president akatozonzi iwe pakaipa chibiu chacho donosaina ndobva asvika kana uchireject kuti aiwa imi vanhu kuparliament chimbomerei kuita izvozvo chibiu chacho chinasi kuzochisaina ndokutoreject kwachakaitwa ende nyaya iyo haina kupera zvekumhanya vanhu akanyatsozvinzwisisa akatesta medicine yekuona kuti vanhu vane hasha vanhu vakatsamwa. But in Zimbabwe it's a different story. Unoenda zvako chinotamba chimpaka chako muchienda muchinoti tiri kubeta tiri kudididi because at the end of the day vari kucalculate seva ndari kutambira mari achizoenda achishanda basa rakawanda sei zvese izvozvo zvinhu zvekuti vanenge vachicalculate vachiona wabva vazongoona imimi vakomana vechindege kuti webot ndikurwa chindege ndatochirwa kana 1 point vokutarisa kuti wari 1 point saka ungotora mari chete tisikaizi tikugena mari papiwa vakutokuenderai but ukazotarisa manjeka kune dzimwe nyika hatisi kumbozombosangana nemaproblems esay. I remember ndichiitisana naro nomwe munhu achinditi aiwa zvinhu zvacho zvikuitika zvitori right because kune dzimwe nyika zviriko ndikati isu hatinotarisa ma-European countries vakusiye vakadaro because vatone zvavanotoita kuti zvinhu zvacho zvizobalanza zvemuzimbabwe zvinotodzvanya munhu hazvina pekuti munhu anozobhenefitawo back. Let's talk about South Africa. South Africa unoziva here kuti city parking je unongosvika uchipaka mota yako paunoda hapana munhu anombokubhadharisa kuti uda kupaka unoda city parking vanongosvika utongopaka but in Zimbabwe unotobhadhara 1 hour $. Saka utaza kuti day rine ma-hours mangani is a lot of money wakuda kucompare nedzimwe nyika. It's something chekuti mari yacho hakuna vanhu kana kuti vachembera vakuti vari kubatsirika kunoko ukanzwa pachinzi tikuzonopa vanhu kwakazenge kune drought munhu wacho vari kunopuwa vachibenefita zvinhu izvozvo vanhu vavo vemusangano uriza kuti inini vanhu ava vanenge nemakadhi zvinhu zvinoenda nema-MP like nyaya yamakainzwa ya-MP ari kunzi ari mukoti izvezvi nenyaya yekunzi ameno izvizvo akaita chibage saka pakazobuda bandi re12,000 iye nakansela yake bva vabatwa ndo zvavanotoita chete izvozvo. Saka apa I don't know guys kuti paZimbabwe I don't know kuti mimi muri kuiona sei nyaya iyi because most of the times vamwe munozozarama kuti iwewe ndiwe uri kuzodai iwewe ndiwe uri kuzodai iyi nyaya ndedu tese I don't know hazvidi kuti tiri kuramwerana zvinhu zvekanyika kedu but ndo nyaya yapo 10% yako kana uchinge wabeta ukawina kana ukadyiwa ndezvako ukadyiwa vadei newa vakutarisa vanoda pono wina chete wonosvika vachingona kutorera 10%. Tell me what you think in the comment section. Muneonawo senyaya but I don't know kune vagara vachirana mabusinesses acho kuti emabetting kuti vanenge vagara vari kutorwa futi imwe percentage because obvious business rese rine percentage inotorwa zvakaoma. Amen, ngatisangane mucomment section tinyatsoonesa ndaona vamwe venyu matotanga kukomenta but mazoita kakunonoka kukomenta ngatisangane mucomment section imomo ndokupindura imomo.